August hazvina kutombomira mushe. Mhuri yeZimbabwe nyaya ndiri kuona pano iri kuvhundutsa. Hana yangu iri kutorova nanhasi. I think ndamboita 5 minutes ndakatarisa chida kunyatsonzwisisa kuti chichiri kunyatsoitika because inini munoziva kuti ndiri munhu kuti ndiri 1 gig noremerwa saka ka 1 gig kakanzwa zvimwe zvinhu kanenge kuda kutotsemuka ndo nyaya inenge iri papo. So tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu vacho vaya vaboyikane. Nyaya ndiri kusangana nayo panapa pane vakomana vanoitwa veChildren of Zimbabwe War Veterans Association vari kuti they tried to assassinate him through Mary Mbaiwa. He is alive for a reason. Munhu ari kutaurwa pano ndi retired general of VP Chiwenga. Because vakatry kuassassinate through, I don't know, this is them. I know vanhu zvokutaura zvikuningina iyi nyaya ndatoisa pa screen apa. I think mese muri kutoona kuti ndo zvinhu zvinoisa pa screen izvi. Mese ndo nyaya yacho itori panapa yekutaurwa iyi. Ndo nyaya iri panapa. Vari kunzi vakatry kumassassinate but ari kurarama for a reason. This guy anozikanwa kuti akaita zvinhu zvisingaitike muhistory yezvinhu zvese. I know vamwe vanotaura kuti his loyal, vamwe vanoti akapusa. Zvinhu zvakawanda zvinochitaurika about this guy because anzi haungakwanisa kuita izvozvo. Aifanira kutarisa zvakaita kuna Burkina Faso, tarisa zvakaita kuna Mali. Ziti Mali chinchi ikoko kwaitwa mamwe makuu but muna general weko vaitoti achitoita kuu obva atopinda otochibata iye obva atotanga kutochimhanya. Ndo zvaitika kune dzimwe nyika dzakaita saidzodzo but uku it's a different story. Saka this guy ndiyo kuti angopedza kutorera wechita kuwa achitorera Mugabe chibasa chacho cheche ndobaita handover kune Amenova. Iyo ndakambo still remember ndichinzwa first lady vachitara kuti ndibamnini. Saka akanoita handover kuna blaze vake Amenoti my brothers my friends whatever zvakawanda zvingangotaurika panyaya yacho but ndo zvakatoitika ipapa pachingopedza ndobva ndoita handover power cause vanhu vakawanda vangashungurudzika naMugabe kuti tomubvisa sei tomuita sei murume akangogara ari dictator so achidictate ari papa but this guy akangosvika akashinga akariska life yake. Ndonzi risk life zvakaita zvakatadzwa nemaZimbabweans ese. I don't know kuti my elections mangana akaitwa vachitrai kumubvisa 2008 akatonzi atodyiwa vakatotanga kutobika mastrategies mamwe zvipedza kutobika mastrategies avo vatotangidza. Ndonyaya yemastrategies akambotendereka zvichinza ndini mastrategies mangani kuti ndirape chitonga 100 nji but apa ndangoshandisa 2 chete. Vanhu vakatya vakavhunduka ende mastrategies acho makamaona zvechuwa 2 acho ngatiti muchiri remember pakonzi mamaiza anozoti ndotaura. So ndonyaya iri panapa. So ndikuzona vana veZimbabwe vari kutaura kuti big by big rene vari busy kuputsa. Vamwe vari kuti this guy is useless. He managed to protect himself while leaving his brothers to fend for themselves. How many people have to die before he actually does something? Iye naSibanda are completely useless. Ndo zvekutaurwa panapa nemumwe munhu ari kurifeya kuti nyaya iri kuitika yekunzi magenerals akungozongeri kana angonzi ningaonekwa akadzima ningaonekwa akafa zvisinganzwisisika kuti chii chiri kunyatsoitika. Saka pari kunzi but iye kadai ari kungozongosumukoka kwete kuti kunzi woramba wakanyarara zvinhu zvacho ndopaipa tachimbotaura chiti vamwe vanomuti akapusa murume. Ndo nyaya inenge iripo but vamwe vanenge vachiti aiwa ndiani nyanga dzese. Vamwe vatanzi akangwarisa anonyarara. Vamwe vatanzi anotamba chess chaicho anoziva kuplaya tsoro dzake saka anenge achingo ningirikina. Vamwe vachiti munhu ane discipline yakanyanya but discipline ndongonobvumirana nazvo kuti munhu kuti kwatomuona discipline iripo zvechokwadi ayo discipline aripo. Mune discipline vipi handiti but nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu vari kuti vamwe venyu ava vari kungoningirikina zvisinganzwisisike. How far itaiwo plan ipapa pandinokuzoona. Ndo imwe nyaya iri kutaurika panapa yekupindurwa nevanhu vari kudaira about nyaya yeassassination itaurwa. Vamwe vari kuti warn him to carry his own home cooked food and water when he goes to those countries assigned to him. You will never know for sure until you are 6 feet down the grave. Ndo imwe nyaya iri kubuda pana. Pari kunzonzi hati pane kunge wanozobuda chinzonzi aende kwakati vari kunzi ikoko kwacho ikoko vanenge vanzi aende kwakati. Unofanira kunge vamaonesa kuti takura chikafu chenyu ikoko kwamunenge matogadzira kunzi muri kuenda kwakati nokunzi mototakura futi chikafu ikoko. But I don't know, this guy hake according to discipline yaanayo. You know, ameno kana mushinyatsonzwisisa pana akambonyatsogara nevakomana kana masoja mamwe avangodye. Vanotone discipline panyaya dzekungokanda chimbomukano avangodye.
anoda kutotrasta kana atofunga kutodya anongotomhanya pashopu otenga ega. Even kana ukatoti let's say for example uri kuti uri kuenda kuno ngatiti for example uri kugocha nemusoja kana muri kudya nyama nokuti ase akatoda kutoenda kana muteleti angatosiya kana foni ichirekoda otanga kutorekoda kavidhio otosiya otapinda zvine todzoka uzotanga kuplay video unotaona zvavasara uchiita paningirikini chira mutori mese ndozvavatori saka zvekuzonzi anozopuwa muchikafu musadza vanonetsa kubatira uri moto vane discipline paextend sadza kozi nyaya inoitika kuti vanhu mazodaro Zimbabwe ine mbiri yekubatira vanhu musadza pakudya apapa zvakafanana napresident wenyu weZimbabwe akambopotswa muice cream and nyaya yacho munoiziva mese akazosevhwa the same guy iye ari kunzi akapotswa through ningirikini ex-wife wake ndonyaya yacho ningiri pasaka pari kunzi ngaachiva careful atakure chikafu kwese kwaanoenda mwari kuti this man is enjoying all these salutations, forgot about him rescuing Zimbabweans. I don't see anything coming out of him. Zvito zvekurescue maZimbabweans, I don't even think so from this man. Aiwa hazvizo kuti munhu kuti mungatarisira kuti ewo pakatotaura kuti we are one. Izvizvo zviri kuti vanhu mune mutotaura atoredza mudanga is not asi munhu kuti munga expect kumuona kana kuti ako opposition kuti munhu kuti tando kuzoti toendere chiuniki isi tutotonga we are ruling hatina ma problems kunoko sekunzi kuzunungura batorera akatopinda akatojoina abve kwekwe ndo chokwadi chine chiripo but ingoriwo chiti nyaya yekuti vanhu vachiri kuda kutombohila kuti vatenge kuzozvi accept kuti munhu haana chaanokwanisa kubatsira vanhu nacho mwari kuti he will be taken care of at the end. All right, indeed for a reason. Long live general. Hakuna third term kana general vati kunyeba kuti you don't have evidence. This is all yes sir. Okay, you okay, they neutralize him already. That one is finished. And this was zvangu kuti vari kuzoti the neutralize him already, that one is already finished. And sikuziva kuti vari kutaura pakuti chii, but pari pakuti pakuneutralize kungoti ave wavo bo akadilutwa kana anga yambeta kakutapirisa kaika akadirwa mvura so zvokuti zvezonzi vari kupisa ndozvonzi chizimbe chakadirwa vhati chechiti yonzi utapirisa murume uyu anotapira because pepe aitapira kamurume aipisa achitapira at the same time kunzwisisa pakabvisa mugabe pepe onekana masoja ipamba akatakurwa pepe aitapira achipisa urikuona pazvinizvo saka adirwa mvura so chizimbe vachadzima kutapirisa kwayamani kwakasara kuchinza kutapirisa akabva dilutwa. That's why uchiona these days maZimbabweans havasina kana basa naye zvekudaro haana basa nokuti zvinhu vari kuti mwoyo wedu zvatopera pana kumbotarisa kuti tichada kuzodidi kana kuti tine zvimwe zvatichaita in future naye vakungomutarisawo vakutongoona angori mumwe wavo ivavo because tikada kutarisa maspeeches mamwe anobuda achitaura so zvinokuratidza kuti mumwe wavo I think pamwe ndokwakatanga kudilutirwa haana kuzvitaimira kuti vakundidiluta nemaspeech votanga kundivengesa nevanhu because zvekuti murudo nevanhu mwoyo maZimbabweans havachadi kana kuzvinzwa maZimbabweans nezvemurume saka akudilutwa vakamudiluta vakamuneutralize ndo zviripo mwari kuti unoenda very soon uyu haanoenda umana pakashata amen. Mwari kuti masuper sub enyu aya huna manje zviri kuitwa nesuper sub raRGM third term will not work. Ndozitaura nomumwe mwari kuti does Mohad have the same security? I don't even know. Mwari kuti who tried and failed V11 papovo zvinonetsa mavh11 anenge achinetsa kubuda inyaya dzezingobuda anenge ari parumors. That's why ukuona kuti vanhu vari kuita se vari kungotenderedza nyaya dzacho the way zvazvinenge zvingori vatangobatawo dzakadaro. Mwari kuti I think you preoccupy yourselves and overrate same coin and cloth. If was that tactful, by now we could have seen positives from a true general. I don't know. Long live our general. The third term is Iowa. You are dreaming. I have never heard about his kids. He doesn't have kids. Who how old are they? Zvivana now, but nyaya kuti zvivana buno kutika vamwe vacho vatakaona vanga vachiri vadiki plus like zvinabutaura ndikati this guy discipline panyaya pazvinhu zvese chatakaona chaanacho idiscipline muna nediscipline saka vana vake
garai paside dzikama even kana vese vanokwanisa kupupurira zve-social media futi is not a social media person kuti zvoita vamwe ndazvo anoswera achinzi aposta zvakati adidi nangana basa nezvinhu zvakadaro mwari kuti he is not the real one, deep fake. Alright, I mean maybe nyaya yekunzi paakabhoenda kwanza akadzoka abikwa makadzoserwa ziri matheories nemaconspiracies dzanovandiswa mazimbabwe ndozvavatori vakasikwa vakadaro vamwe vari kuti but his health is compromised now. A lot of damage was done on him. I don't even know health ndikoko but ari strong zvake fit ave pakashata mwari kuti dzakapusedzi why give it the chance in the first place. Ndonyaya imwe ndamutaura paipa chiti vamwe vanoti vakapusa vamwe vanoti vataura zvakasiyana siyana. Ruzona mwari kuti he was supposed to die, this useless general. I don't know kuti ari kubva necopy point yake but I don't wish anyone to die. You know mazimbabweans dzimwe pfungwa dzakadhakwa, imagine uri kufungidzira kuti ufe but haina handinei nadzo handidzipindire ndangotaurawo zvitaurwa nomwe munhu mwari kuti are you sure you have the same men who went to China? South Africa doubt the Mandela who went in this in the Mandela who came out in the first place. Think they did leave their wives. Only a wife can tell if a man is different. Manje zvese zvakachinjwa mukadzi akabva atochinja saka pakutonetsa pacho kuti muningire but face tingati yachinjere guys. I mean uchimbotudze tell me what you think face yavo yachinjere because zvinogona kuitika maplastic surgery ariko anowanika is happen zvinoitika dziriwo zvinhu zvese takatozvo experience zvinogona kuitika face chacho kwanyatsopfekedzwa face because chinongosiyaniswa face ne height nechitozivikanwa kuti ane mameters banganiro ane mameters akati vamupfekedza leso zvinogona kuitika. Voice of bongo ndishamari voice rake uya aitaura achidai ototsika ipapa zvinoitika. South Africa yakapuwa fake Mandela saka kuno kumunhu makapuwa fake general aiwanaka mwari kuti God kept him to block ED dynasty. Alright, mwari kuti lo mirai henyu muone muchaona kuti general idhanda head chairo masipobvisi zvine zvizhinji zvamutaura vakavanaka mwari kuti useless is young. Look what Tim Lacoste is now doing to him. First, they removed the running mate clause from the constitution. Literally, they reduced him to nothing like what he is today. ED can fire him in a split of a second. Tim God Mafia Rega Remuti is Dandahead. He knows the venom of the system firsthand, but why prolonging the continued deaths of his comrades? Arikuda waite sei pakashata amadzadiwa ndo nyaya yacho ndiri kuona panapa kumana. Amen, ndangoti ndidarike nepanapo because mozoti inini handidi kuti munge muchijambwa nedzimwe nyaya inini ndiripo ndo basa rangu kuti mungokuziisa zvinochitika imi michenyu chete kutsvaga mabasa mutsvaga zvamukuita nyaya ndokutsvagira ndokupai inini. So kana uchingotanga kusvika panapa first time yako tanga nekulike this video, tanga nekusubscribe zvekare kana usina kusubscribe tobva taramba tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.